Maititi Kamuchacha coming through vachinyomba baHarare mushure mekunge baHarare vakadedzera kuti ivo gospel music haina mari, haisi kubhadhara. Ndakudzoka kuGT Family vane album itsva iri kuuya. Saka City Father vakadedzera kuti gospel vane vachingoda zvinhu zvemahara, but Maititi vazviramba vari kudedzera pana zvakadaro. Vari kuti ivo Maititi gospel music inobhadhara hayo kana uchiimba zvinonakidza plus uchirevesa. It's not like hakuna manye successful gospel music and stuff. Maititi vaenderera mberi vakati pane anozivawo here kuna baba Harare ava ndivawedzere ndivape 200 yandakavapa ishoma musi uya kuJoni. Maititi vaenderera mberi vakati ini handikokwe kumashows, ndoita angu ndega, ndoronga nemapromoters ende ndozadza. Handina history yekuimbira machechi asina vanhu. Ndakapfuura level rekuchemera mari yeoffering, ndoda mari inotenga matiles ekuzim tiles. Ndozvataurwa naMaititi. But what you have to know is that Maititi nababa Harare things ended in tears. They were not in good books because baba Harare vakatozoita yainonzi switching sides, vakumira naMadam Boss, of which munoziva kuti Madam Boss naMaititi havawirirani. Saka Maititi vaobvawo vawanawo chance ipapa pakuti ndibva ndadziudza idzi dzinonzi baba Harare City Father. But vanhu ava vakatomboimba song vese naMaititi inoti Rita. Handizivi guys unoti kudiya stera yamunzwe vaiterwa nevazukuru vambuya Nanda. Aripo mumwe munhu yakati pafeya havana kana hit song yacho yese gospel anzi pafeya kana hit song yacho yegospel havana baba Harare. Honestly speaking, vanhu were hyping him because in the City Father mumwe munhu akati the kind of emotional damage that will come with baba Harare's response, Mura aren't ready for it. Mumwe munhu akati vanhu vakambodyanana vanonetsa kupindira pakati pamuchacha. Haasiriye akadyisa David nyoro here akaonda zvisingaite. Mumwe munhu akati gospel baba Harare pakanga paresveka kana one zvayo yaindibata mumweya. Mumwe munhu akati kungoita hanzi kungoti vanovengwa nevanhu Maititi but vataura chokwadi. Mumwe munhu akati plain truth havana, hanzi plain truth vana Charamba nana Dorcas nana Matthias Rimhere vakaita mari nayo wani. Mumwe munhu akati mukomana anga asuwa kukoira uyo. He is tired of pretending now. The Charambas built a legacy nayo gospel iyi. Saka baba Harare vari kutaura zvinhu zvavasingazivi. Mumwe munhu auya akati iye ndobanga manje zvekuti ndaisapiwa mari ranga ratove drama. Baba Harare amanga musingagoni zvenyu kuimba kugospel, mamuchigona zveGT. So guys, handizivi tinoti kudii nazvo, asi ndo nyaya iripo. Maititi vari kudedzera kuti handisi kudzora tsvimbo nekuti gudo rabata kumeso, ndokuudza chokwadi chemahara. Maititi vari kuimba gospel, munongozviziva mega, but it seems vari kudedzera kuti baba Harare ngavadzikame zvavo vasataure kwavasina kuswera. Isusu vanhu vegospel tiri kubhadharawo. Problem yenyu imi baba Harare, makauya kuzoimba gospel and you were not meaning it. It was not coming from your heart. Saka mamuchiexpecta kuti munowana mari sei? Isusu vanhu tinoimba zvemumoyo zvinotiita kuti vanhu vatipe mari dzavo nekuda kwavo, kwete zvenyu zvekuti mamusingapuwi mari nhema idzi.